Makadi henyu group matapi ndine urombo ndichashandisa audio chikonzero kutaipa kunogona kunditorera nguva. Right, zita ndinoitwa Mr. Kwerengo. Funga vanhu vazhinji vanogona kunge vachindiziva. Nhasi musi wa1 February 2026 tasanganawo nechiitiko chatasangana nacho chinobata zvikuru. Saka ndati ndiuyewo pagrupu ndikwanise kushare nevamwe tichenjedzane uye tikwanise kubatsirana pamwe zvingaganhuka kana kuti mhondi dzisingabatwa. Right, ndine mwana ari form 3 kune vanondiziva ndofunga munomuziva. Saka nhasi anga aine mission yekuenda kutown kuti anonosangana namainini vake mutown imomo. Saka anga achitarisirwa kunzi achasvikawo mutown na1 kuti vazokwanisa kutenga zvavaida kutenga zvokushandisa kuchikoro. Saka abuda pamba kuma21 kuti anokwira kombi. Saka tinogara kuzasuku kudhuze kutransformer pane matombo akaturikidzana pamuna chinamhora. Saka abuda nepakamukota panonyatsoziva pane mukoti uri pane imba yaMiss Muchena. Tinobuda muna Godzonga tobva tatena left tozonotena right. Iyo road muna Godzonga taudaenda mumba kwachairman. Saka kana muchiziva pakona panomboungana mvura panoita matopa apo pana Godzonga tauda kukwidza kuenda patuli. Ndo paaona mumwe mukadzi wechikuru mfungenyi. Saka mukadzi uya anzi aramusheedza iye mwana wangu haana kuzvinzwa. Ndobva kamaka mwana ndobva kati iwo musikana uri kusheedzwa namai avo. Saka mwana wangu ndobva apa attention kuna mai vaye kuti anzwe kuti vanoda kuti kudii. Saka mai vaye ndobva ati wakadii hako, kuti ndobva ati handiri right zvikanzi ko iwe uri kudaya nemurume wangu kaiwe. Saka mwana wangu ndobva apanika. Unoziva kuti kune mamashoko ekuti nezera uye necharacter yako kana ukarinzwa unopanika, unopinda mupanic mode. Mwana ndobva apanika. Akati nini aiwa ndiite zvavakomana, ndichitori form 3 handitomboite zvavakomana kana zvokudana nani nemurume wenyu. Zvikanzi aiwa kudana nemurume wangu. Ndakatoudzwa nyaya ini ndonzi Mai Franco. Ndakainzwa nyaya ino anonzi Mai Maka. Anga angova mazita aingotaurwa plus kune mumwe musikana ari kutoziva nezvenyaya iyoyo. Saka handi kwaari tinonotaura nyaya iyoyo kana iwo chinzi hausiriwe unojustifya uri ikoko uye tonokucleara ikoko handei. Saka mwana nekuda kwokuti inyaya yakati kurei, saka age yake versus yemunhu ari kumutaurira nyaya iyi, ndofunga kana kuita rebuke kana kuti mwana atiza ati regai ndibve pano zvinogona kumuremera, abva angokomplya akati handei. Ndobva vafamba vese vakanobudikira pakona yeMabvuku primary padhuze nepatuli vakakwidza kunge songo vanoenda kuhanda. Saka vanoziva road iyoyo vauda unosvika na Red Bull pai padhuze nepakananga nepagate reMabvuku primary. Vabva vaona mumwe mukadzi akamira nemumwe mwana anoratidza kuti ari kuma form 4 form 5. Mwana wangu aziva mwana uya uye mwana wacho atotaura akatoti uyu mwana uyu ndomuziva, mwana waMr. Kwerengo. Saka mwana uya paataura anga akamira nevamwe mai vari musindicate namai vangu vachizvozvorudza mwana wangu. Paangotaura izvozvozvo hanzi adhisimiswa, haana kuzotora nguva ari ipapo. Ende mwana wangu akatoti fesi yemunhu ndoiziva asi ndokushaiswa ndoizira kupi. Uye mwana uya haana kumuona kuti afamba nekupi. Saka mwana wangu ndobva atorwa akaenda nepaRed Bull paya kunopinda kuti ada kuenda kuclinic kuseri kuya. Zvichinzi handei pamba pemusikana ari kunyatsoziva nyaya iyi. Ndobva vaenda, ndobva vangonotenderera. Havana pamba pavasvika zvikanzi kana kuti wewe zviri natene newe kupolisi. Posi taona kuti unenge uri kuda kuita nhau, uri kuda kuramba nyaya iyoyo, saka takutoenda newe kupolisi. Mwana wangu ndobva ati aiwa handei hedu kupolisi nenyaya yekuti handina zvandinoziva. Saka vaakudzoka kuuya kuna Mabvuku drive vachibva kusaidi rekuklinik vaakudzoka murodhi inoenda kutown. Pakarodhi ikaka kanouya paRed Bull pamba nemota yanga hanzi yada kuita kunge Wish. Kusazoziva mwana kana apanika anogona kuona mamacolors zviri wrong. Iye ari kuti mota inenge Wish here yakadaita grey. Hanzi mama nevarume vaviri, mumwe ari papassenger seat mumwe ari padriver seat.
Saka vakadzi vaindobva vanoaprocha vakati makwasha makadii, hanzi varume vakatiripo saka tinokumbirawo mutendeso pamabvuku polisi. Hanzi varume vakangoti alright pindai. Saka mwana wangu nevakadzi vaviri vaindobva vapinda, asi mwana wangu ari kuti chazondishamisa ndechekuti tichipinda mumwe mukadzi wandandinaye paya atotora wildcat yanga irimo akatotanga kutonwa, but hazvina kuya mumusoro make kuti chii chiri kuitika. Saka ndobva vakuchifamba zvikanzi aiwewe gara pakati apa, ndobva vamugarisa pakati vachitanga I think torturing yatangira ipapo. From that hour ikuma past 1 vachimgomutocha, vachimuti taura chokwadi, vachimubunyikidza, vachimuita zvese zvese, vachimumanikidza kuti taura plus tipe foni nebhegi raunaro. Anga nekabhegi kadiki kanga nemari yanga inayo $32 nefoni yanga inayo iPhone yanga iri mubhegi, asi vamuti tipe bhegi. Akaramba akati ndobata bhegi rangu zvikanzi bhegi munei? Mwana akati aya mune foni yangu nemari yangu zvikanzi buditsa tione. Mwana ndobva abuditsa foni iPhone zvikanzi alright. Ndobva vaenda vasvika pagedhi remabvuku polisi, mota haina kupinda. Hanzi vatanga vakati panapa nhasi Sunday mapurisa anenge ari mashoma, saka handei polisi yekumberi, takuenda ekuSunnyvale. Mota ndobva yapfuurira vachingomushunguridza emotionally vachienda naye. Saka panguva yese iyoyo mainini vake vandambotaura kuti vanga vakamirira mutauni. Ndobvaona kuti kuma-hours zvaaenda mwana haasati auya, vaingofona pafoni pake, foni ichiringa. Saka iye ari kuti payanga ichiringa vainditi usadayira foni iyoyo, tisu tichazotsanangurira vari kufonera ndiani. Hanzi ndikati ndimaini vangu, hanzi tisu tichazovaudza. Foni ichingoringa, mwana asingadayire foni, ichingoringa asingadayire foni. Maini vacho ndobva vasenda mawhatsapp messages, kwaiti kukarira message wobva vamuti isa pin, wobva vachiona pin iya zvikanzi vhura message yapinda asi usapindure, yongoblutika. Vachingomubunyikidza kudaro, vachimushungurudza, vachienda naye. Saka mainini pavari kuona mumwe mwana ari kuvhura mamessages asi kupindura, foni kuringa haisi kudayirwa, ndobva wandifonerawo inini ndabuda ndaenda kumunda. Ndobva wandifonera ndikati mwana afanenge abuda na1, but by now handizive kuti angava anonoka nekudai transport, and then ndopa ndafona kumba zvikanzi mwana abuda sure. Then taramba tichikomunicata maini vachiti mwana hazotasvika muno, ndichiti foni yake ndiri kuifonwa haisi kudayirwa. Kusvika taakuchitaura nyaya yekuti foni haisi kungoringa bedzi now, yakuti ikaringa yokata. Saka tachizosvika papoindi yekuti haichatoringi, ndobva ndatoona kutoti pane zviri kuitika. Ndobva ndamhanya ipapo, dzanzi atova kuma 2-3, ndobva ndamhanya kubva kumunda ndikasvika kumba. Ndobva ndachiti sega ndinotarisa kurodi kuti ndoona kuti asi kuti transport iri kunetsa here nhasi. Ndikasvika kurodi ndikaona mota dziri kufamba zvine zvakati nakei, ndikabva ndakudzoka kumba. Ndapa matombo akaturikidzana paya kuti ndipinde mugedhi. Ndobva ndareceiva call yanga yakanzi private number. Ndobva zvangonzi mwana wenyu akidnapwa nematsotsi, saka mota yacho tamboibata asi yazotitiza zvichireva kuti nemwana wenyu aendwa naye nematsotsi. Ndobva ndabvunza kuti koimimi ndimani, muri kupi? Saka mota yaenda nekuSunnyvale. Koimimi ndimani? Foni ichibva yakatwa. Ndobva ndashaya kuziva kuti chingava chii, nekuti yanga isingashowe nhamba, yanga yakato iri paprivate. Ndobva ndapinda mugedhi ndakutogeza, ndobva ipapo ndatova fully knowledgeable kuti no, pane zviri kuitika. Ndapinda mugedhi chinogeza, chibva ndafonera shamwari yangu muCID, ndobva ati ndakupinda mutauni kuti tione tingaita sei. Saka ndobva ndageza ndamhanya kwira kombi kupinda mutauni. Ndapinda mukombi imomo ndakupinda mumasasa, ndobva ndafonerwa zvekare neimwe foni yanga ine nhamba dzairatidza. Akazvidescribe achiti ndini constable Ningi, ndiri kufona ndiri kuSunnyvale papolisi, tine mwana anonzi Kudzi ari panapa, ati mimi ndimi baba wake. Mwana anga akidnapwa nematsotsi, ahaijekwa, abviwa naye kumabvuku, akadhambwa kuno kuSunnyvale, atorerwa zvese zvaanga inazvo, asi muviri wake hapana zvavaita, havana kumurepa, hapana chimwe chaitika, vangomutamba. Saka ndikamhanya ndikasvika kushuwa, ndikamona infact handakusvika ikoko, ndandakusatrasta ko iyoyo, ndichiti pamwe anogona ngari matsotsi ada kutotrepa neni. Ndikabva ndanoburikira pachaji office ikafona nhamba iyaya, vakaverifya kuti aiwa it is from the police station yekuSunnyvale. Tikaenda shure kuSunnyvale tikanoona mwana ariko, tikakwanisa kucomplete docket iroro,
Saka mangwana tikuenda kuBraeside kuti kunoitwawo mamwe maprocess achaitwa anosanganisira ekutreka foni nezvimwe zvinotera kuti pamwe tingakwanisa kuvabata. Saka izvozvi kuma29 ndatombotarisa nhamba yemwana wangu iyoyo yanga itori online, kureva kuti matsotsi iwawo vari kuishandisa foni iyoyo, zvimwewo zvavari kuishandisa. Uye mazera evakadzi ava vaviri ava, hanzi vakadzi vekuti vatori vakadzi vatoti kurei zvekuti vane mainnocent faces. Saka ndangoti ndishare hama kuti ndo zviri kuitika. Munokwanisa kungoforwardawo mumagroups ari around mabvuku tafara, nokuti hatisi kuzoziva kuti the next victim ndiani. Nokuti kana vatodaro vanogona kushandisa trick iyoyo kusvika kunana Eastville. Vana vedu hatizoziva, uye adzoka ari mupenyu, asi tinonyatsoziva kune dzimwe nyaya dzekuti vana vari kuurayiwa. Vamwe vari kunhongwa vakafa, vamwe vari kurepwa, vamwe vari kuburitswa mapatsi, zvimwe zvakadaro. Through trafficking iri kuitwa yevana ivava. Saka trick yavari kushandisa yashandisirwa pamwana wangu ndeyekuti vanongomufrustrata. Kana ari mwanasikana vanongomuti iwewe uri kudaya nemurume wangu. Saka mwana anobva atopa attention because inenge iri sensitive topic. Saka mwana anopa attention, pakupa attention paya ndo pakutoenda kwaari kutoita. Kana ngoti ndishare nemi hama kuti tingova alert, tizivisewo vana, tivape this information instant iyoyo. Ngativataurire zvaitika kuti noti vana ava ndo vanobuda kunze, ndo vanosangana nevanhu ivavo. Saka mwana paachasangana nazvo, paanongoitwa attack the same way, anobva angoaleta mumwe mubereki ari padhuze kuti mai ava vanditaurira zvakati, tine nyaya yatakanzwa, kune mwana akanga ahijekwa akaendwa naye kubva na1 mwana tikazomuwana na3. Saka kureva kuti 3 hours mwana ari under duress, achimbunyikidzwa, achitotywa, achinzitaura, tivhurire mapini, tivhurire magalari ako, achityishidzirwa. Zvese izvozvo haisi nyore hama wadikana. Saka ndangokumbira kuti tingoshiya nevana vedu. Let us just inform them, kunyanya vana vedu vasikana ivavo, kana newewe vana vakomana ivavo, vongoziva kuti kune syndicate iri kuoperata within community yedu yemabvuku. Mashita yenyu.